Nyaya yekupromotwa kwa mwana wa Mnangagwa uyo Shoni Mnangagwa achiswa iye lieutenancy kena utona susu kuti younza kutaurika zvakare munyaya dzematongerwo enyika. Nezuro valavu Maduku vaka challenge awo kupromotwa uko vachitiko ndezve pa chavo kugadzana sefamily izvo zvifane kunge zvinge zvichiitwa nemutungamiri. Hanzi dai vakasarudzawo edha kana office ya vice president kuti inge ichipromota kwete kuti iwe mubereki wopromota mwana wako, right? Saka ndo zvimwe zvaishorwawo navalavu Maduku. Asi panapa toona isusu kuti office ya Mnangagwa yotuma George Charamba kuti anga achidefenda panyaya iyi. Valavu Maduku vanoshorwawo zvichinzi izvo vakakanganisa kunzwa pachiitiko ichi uyezve vakakanganisa kuona pachiitiko ichi. Mutungamiri hanzi ndiye ane mvumo yekupromota kana pachida kupromota kuarmy uko, ndo mashoko ari kubudiswawo nava George Charamba vachiedzawo kudestroya Valavu Maduku over Mnangagwa's son promotion. Saka ndo nyaya yacho tinayo zvakare futi pano paKaguve News patinotandara tichipanana nhau dzinenge zichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Avo tinotenda nekusapota kwamuri kuita YouTube channel. Yes, special thanks for support YouTube channel. Don't forget to subscribe, like and share kuitira kuti mugare mune maupdate enhau dzese dzakakwana. Change chifamba tese kubva mwedzi unochatanga kusvika mwedzi upere. Sezvo ariwo matelevision atasarwa tinawo mukati menyika yeZimbabwe. Taitemba matelevision enyika abudise nhau zvizere vane dzavo dzavanobudisa vakasefa uyezve vachipembedza kana kuti kukurudzira mutungamiri kuti aramba ari pachigaro. Saka ndo mamiriro zvakaita inside Zimbabwe. ZANU-PF and army barracks explode. Charamba destroys Maduku over Mnangagwa's son promotion. Hanzi Valavu Maduku makakanganisa kunzwa kana kuti makakanganisa kuona. Mutungamiri ndiye ane mvumo yekupromota kumilitary uko. Hazvinei kuti mwana wake arimo imomo, ndiye ane mvumo yekupromota. Ndozviri kutaurwa izvo navaCharamba. Asi Valavu Maduku vakabudisawo pachena vakati inini semaziro andinoitawo sezvo ndiri constitutional lawyer ndinoti inini zvakaitwa izvi pakakanganisika. Kana iwe uchiziva kuti mwana wako ari kumilitary uko, hazvizorakidze picture yakanaka kuuya uchipromota zvakare futi mwana wako. Vanhu vanoona sekunge muri kungogadzana. Dai makapa kana office ya vice president kuti gadzai kumilitary uko. Saka ndo patangira nyaya yese. Right, according to news nepepa naura ndinaro pana pari kuendera mberi richiti a fierce political storm has erupted after a senior aide to Emmerson Mnangagwa hit back hard at criticism surrounding the promotion of his son within the military ranks. George Charamba has come out dismissing claims by constitutional lawyer Valavu Maduku, often referred to as Maduku, is completely misguided and lacking legal grounding. At the center of those controversy is Shoni Mnangagwa, who rise from Major Lieutenant Colonel. He has triggered heated debate both inside army barracks and across the political landscape. George Charamba insisted the promotion followed proper legal and institutional procedures, rejecting allegation of favoritism or kumbunyikidzwa kwemasimba. He urges that critics are deliberately distorting the law to score political points. However, backlash continues to grow with some voices questioning transparency and fairness in military promotion, raising deeper concern about governance and accountability. The escalation clash is now intensifying, division within ZANU-PF turning what began as a legal dispute into a full-blown political showdown. Right, saka ndo pane nyaya yacho ipapo. Saka zviri kunzi izvozvo na George Charamba iwo Maduku gara pasi vakakanganisa kunzwa kana kukanganisa kuona. Hapana kumboiswa favoritism kana kumbunyikidzwa kweoffice apa. Ndo zvitori pamutemo. Mutungamiri ane mvumo yekupromota kumilitary. Hazvinei kuti kune mwana wake kana kuti chero mwana wake achida kupromotwa ari one anopromotwa. Ndo zviri kutaurwawo navaGeorge Charamba. Asi imi munoti kudii ngatiwanisa through comment section about nyaya yepromotion yakapiwa mwana wa Mnangagwa. Saka ari kunzi iye ane 16 years so far ari mumilitary. Endo zveshuwa paribva patenderedzwa mufananidzo yakudhara tiri kuona isusu achitogadzwawo na the late Robert Mugabe. Saka zveshuwa anga agara ari kumilitary asi apa apiwa chigaro chokubva kumajor achiswawo iyo lieutenancy colonel. Right, saka tichibva ipapo vanenge vakupindawo kumagenerals, vanenge vageneral
mu Zimbabwe Defence Forces. Munoti kudi ngatikonesa through comment section ndo imwe nyaya yanga takatakura tiripo pano pa Kaguvi News.